Pakasunungurwa vasungwa muchirongwa chekusunungurwa vasungwa chepresidential amnesty. Ai makomborero. Kumushande kupi? Kwa Mrewa. Mangamane makore mangani muri mukati? Poezi. Mosha amanga maisirwa mukati ndeye. Erepi. Manzidze kugara kwa maita mukati. Hanzi tiende kumba. Muri ine mwana akabatwa chibharo na Bobby Makaza. Vari kutaura kuti kudzoka kwaaita kumusha ari kutofamba achiganza. Chazaitika ndechekuganza kwaakuita manje mukufamba umu. Zvinotsemura moyo kuziva kuti munhu akabata mwana wako chibharo akamubatira demo. Demo iroro ndo raida kutemesa mwana wangu. Anditi muri kuzviona. Ko Bobby kuzosvika pakubata mwana mudiki akanga ashayei? Akanga asina here mukadzi kana muri? Akanga anayo, angatoti nemhuri yake. Akambenga nevakadzi vaviri, wana akanga aenda ndobva asara nemumwe chete. Saka panguva iyoyo akatenga atori nemukadzi wake. Mudzimai wakatiza wakati haachakwanisa kuzenga awe chidiki mumwe wacho enga afa. Mushure mekubatwa chibharo, upenyu hwemwana uyu hwakanganisika kusvika pakadini. Vamwe vanogona kuti akanga abatwa repi saizvozvo anobva azvivenga zvokuzvivenga zviye, but iye akabva atanyanyisa kuzvidisisa zvakanyanyisa zvokuti takatenge takutotadza naye zvino kuti zvakatomaafekta zvisika.